Dear Lord, we thank you so much for Mwari these tinokutendai Sabbath hours. nemaawa esabata. We thank you for the Tinokutendai messages that we have been studying, nemameseji atanga tiri kustarta, for the unlearning that we each have been doing. kudzidzinura kwatanga tiri kuita. We pray that as we come before you this Tonamata kuti evening apo tinouya pamberi and that we penyu come together, manheru ano, that you would apo help tichiuya us pamwe chete, to have mutibatsire humble and contrite kuve spirits, nemweya to yakazvininipisa, search deeply within ourselves, tizvinzvere zvakadzika mukati memwoyo and yedu to continue to understand nekuramba tichinzwisisa just how deeply 6,000 years of kuti sexism runs. 6000 years dzesexism dzakadzika We pray that zvakadii. you would help us to be of one Tonamata heart kuti and one mind, mutibetserewo tive nemwoyo umwe chete nepfungwa dzimwe to chete, understand, to see uye clearly, tinzwisise tione pachena, and to be truly united tinge takabatana in our search for zvechokwadi the truth. mukutsvaga We thank kwedu you for your chokwadi. patience Tokutendai towards us nepeshensi yenyu as we kwatiri learn. apo tichidzidza. And we pray all these things in Tinonamata Jesus' zvese name. izvi muzita Amen. raJesu. Amen. Amen. It's been 2 weeks, Ava mavhiki maviri, so there has been a gap. saka I panga don't paita want to gap. spend much time on Handidi review kunyanya though, kupambanidza because our nguva last class 2 pareview, weeks ago was nekuti klasi mostly yedu 2 review. weeks ago yakanga yakanyanya kurerekera I kureview. wanted to, on the board behind us, Paboard riri kumashure just kwedu try to illustrate what ndaida we were kuzama doing. kuratidza That we zvatiri took kuita, Max kuti takatora Max as a representative of a semunhu large segment of anorepresenta society, boka huru especially musociety, nyanye the portion of society most prone boka to ending up in resociety the far right, rinozogumisidza raakufar right riya, most problematic to the messages vanonyanya of kupa equality, dambudziko kumameseji and equality. show how Taida he kuratidzawo developed his kuti views, and akadevelopa also sei just miono what his yake, views uye kuti miono yake fundamentally are, the three yanga iri components, ipi, the Trinity. makomponents So matatu just to remind, eTrinity. if you want to speak, Kungotirangaridza kana please uchida kutaura, put a H in the chat isa so we H can remember muchat kuti all of tirangarire our method of operating. kuti A H in tinopareta the chat sei. will, Tinoisa H for muchat me, indicate that there is zvondiratidza a kuti hand raised. pane ruoko rwasumudzwa. So just to remember, Kungoti tirangarire, happy to have ndinofara dialogue. chaizvo kuti tinge But if you could just tichitaurirana, raise your hand if you would asi like to. ngatisimudzei maoko kana uchida kutaura. So I wanted to show Max as an example Ndaida of kuratidza a Max large group in semuenzaniso society, which is exactly weboka what the guru article was musociety. doing. Ndizvo They'd zvaiitwa seen this nearticle broad iyi. segment and they Vakaona had found segment someone in that portion of yakakura iyi, society willing to vakaona munhu elaborate musociety on the views that this aikwanisawo portion kuti of society has. tsanangurira pachena And they maviews broke it down to esociety that iyi. Trinity Vakabva doctrine. vanyatsokubreka So down we wanted doctrine to ask yeTrinity. Taida why does kubvunza kuti Max, sei the Max Maxes, nevamwe have that vake worldview? vaine Why do muono they uyu have wenyika, sei this belief, vaine a kutenda strong belief in atheism, kwakasimba men's rights, and muatheism, libertarianism? mamen's And rights isn't that Max nelibertarianism. was somehow born with a brain Hakusi that's kuti just Max akangozvarwa inherently more aine logical, pfungwa more yakanyanya kuita reasonable than logical, everyone iri else's reasonable brains? kupfuura yevamwe Like vese everyone kwete. else, he is Sezvanongoita developing vamwe his vese, worldview ari from a kudevelopa source. worldview So we yake wanted to kubva look kune at imwe the source. source. Saka Now taida the source kutarisa is source clearly yake. not a Christian one. Source It's iyi clearly not haisi a religious yechikristu one. zviri pachena, So we went and haisi looked at yereligion the zviri Mount pachena. Rushmore, Takaenda the tikatarisa Mount influences Rushmore of kana kuti post, zvinhu zvinoinfluensa they predated that. You could say post-1989 nguva atheism, if we want to keep a iri prophetic after model, 1989 particularly kana tichida finding kutarisa their voices prophetic after model. 9/11. Vakawana mazwi So we avo looked at that, after those 9/11. influences Takatarisa of modern ma-influences atheism and emodern evolution. atheism ne-evolution And iwayo. we put Max here with that Takaisa Max collection apa of doctrines, and then we nema-doctrines moved it ayo. upwards to see Tikazozviisa the pamusoro influence kuti that tione someone like Max is coming under influence over the last inowanikwa nemunhu 25 akaita years. saMax Remember, kwemakore when we're 25 discussing Max, apfuura. and we're Rangarirai also looking at this pataitaura in the zvaMax, context of taitarisawo Gamergate, mucontext we're not talking yaGamergate. about men in their 60s, Hatisi kutaura 70s, varume 80s. vachembera We're vari talking about kuma-60, someone in 70, their 80. 20s and Tiri kutaura 30s, vari particularly, vechidiki vekuma-20s and also around the middle age. uye kuma-middle age. But someone going through Munhu the anenge 90s, going through achirarama 9/11, muma-90s and orarama developing their 9/11 worldview through odevelopa muono wake particularly the wenyika decade of the through 2000s.
makore where you hear the kuma-2000 rising voices apo of the unonzwa Four Horsemen, mazwi Harris, Dawkins, ana Hitchens, and Dennett. Harris, Dawkins, Hitchens So in the last naDennett class that we had, achisumuka. I wanted to make Muklasi the point yapera that they ndaida are not kuita just point proponents of yekuti atheism. havasi They are also kungokurudzira the proponents atheism of men's chete, rights and vari libertarianism. kukurudzirawo So ma-men's we went rights further ne-libertarianism. into things that Dawkins Takapinda has zvakadzika kune espoused, zvinhu and zvakataurwa Hitchens has espoused, naDawkins particularly Dawkins naHitchens. and Christopher Hitchens, to show that Vari not vaviri only ava are they vachiratidza the voices kuti of modern atheism, they vanokurudzira also atheism embody uye libertarianism vanokurudzira and men's rights libertarianism activism, nema-men's rights activism. which would make logical sense Zvaizotipa logical because sense if Max nekuti has kana all of Marx these views aine miono yese iyi and they come in that kind of package, zvichiuya then they're nepakeji coming yakadaro packaged from zviri somewhere kuuya else as well. zvakaputirwa kubva So kune we mumwe went through munhu zvakare. various arguments that these Takaenda four men made. kuma-arguments We akasiyana saw siyana that anoitwa Hitchens nevarume makes vana the ava. point that Takaona kuti civil Hitchens rights, anoita point especially in yekuti relation civil to rights gender, were nyanyanyanya completed ine chekuita negender 1968, and zvakatopedzwa muna everything since then, and 1968. the concept of Kubva the personal is 1968 political concept yepersonal is is political rubbish. iyi We rubbish saw kwaari. him make arguments about how Takamuona men achiita are ma-arguments oppressed in ekuti varume ndo society. vari The kudzvanyirwa other men musociety. certainly gave sympathy to that Vamwe view, varume but he ava stated vakabva it vanzwawo tsitsi kune emphatically. maviews aya Dawkins vakamadzamisa zvikuru. hinted at Dawkins feminism being a akataura religion, kuti feminism and all of ireligion. all of Vamwe them vacho vese promulgate that idea that vanokurudzira men and pfungwa women have iyoyo intrinsic yekuti varume strengths and nevakadzi weaknesses. vanozvarwa vaine masimba That nema-weaknesses avainawo. association to social Kuasociata Darwinism and what is izvi nesocial more popularly darwinism called psychological evolution. nezvinozivikanwa se-psychological evolution. First tenet of social First Darwinism, tenet the yesocial belief that people have darwinism intrinsic kuti abilities and vanhu talents and vane correspondingly intrinsic weaknesses. For these men, ma-weakness misogyny is nema-strengths not based in avanozvarwa religion nawo. at all, Kuti but in misogyny biology. haiwani kumureligion want to asi make the inowanikwa point that mubiology. I agree Ndoda with kuisa point them. yekuti ndinotenderana navo. I agree Ndinotenderana when they say they pavanotaura have vachiti reason vane reason and rationality on uye their rational side. kudivi ravo. If we agree Kana chete to the tichitenderana concept of evolution to neconcept begin with, I yeevolution. want to explain what I mean. Chekutanga ndoda kutsanangura zvandiri kureva. Remember how Rangarirai the concept kuti of concept of stratifying the races by intelligence yekuisa developed within maraces evolution. muintelligence yakaiswa They said that evolution yakataurwa neve-evolution zvichiclassifyiwa. Vakataura kuti evolution could be seen through the inogona development of kuonekwa language, nekudevelopwa and because you kwendimi. had all these different Nekuti tine languages, ndimi dzakasiyana siyana, then people evolved, or naizvozvo vanhu nations, vakaevolva clans, muma-nations, groups of people, maclan, countries. These maboka all evanhu, evolved nyika separately. dzakasiyana siyana. Vanhu vese ava naizvozvo vakaevolva And zvakasiyana. if an indigenous person in Kana munhu Australia wekuaustralia is ari evolving indigenous from an achievolva animal kubva in a kumhuka completely separately and independently to zvakasiyana zviri someone, separate say kune in munhu modern Spain, ari then tomboti they're going to kuspain evolve yezvinezvi, differently, not just in body, vachaevolva but in zvakasiyana, thought, in kwete chete brain, in pamuviri intelligence. asi They're both mukufunga, evolving muintelligence dzavo, from an mupfungwa. animal source, Vese but they vachadevelopa kubva have to kumhuka evolve asi into not just vachaevolva different factions, but just about into a completely vachaevolva different muma-different being. factions, And that vachidevelopa being vachievolva isn't kuita rational to vanhu suggest there's vakasiyana. going to be intrinsic psychological differences Vanobva vati kunobva between kwaita an ma-psychological indigenous difference pakati Australian pemunhu ari someone indigenous evolving in Australia Europe. nemumwe ari kudevelopa And ari then it only kuevolva becomes kueurope. logical Zvinobva to zvaita start logical stratifying them kutanga by kuvaclassify intelligence. kuburikidza Their position neintelligence. is a rational Position one, yavo a iri logical rational, one, iri if you logical, agree to kana this iwewe fundamental uchitenderana component of Darwinism. nedarwinism And then iyi. when they look at indigenous Pavanozotarisa Australians and ma-indigenous see Australians that voona the community kuti here community had iyi no written yakanga language, isina language yakanyorwa pasi, only a spoken vaingova language, nelanguage yekutaura. then they're going to develop Vanobva the idea vataura that because pfungwa language yekuti is nekuti like the language metric by which they are measuring ndiyo yavari the kushandisa kuti how far the vamezhe kuti evolutionary process has evolution
revolution yakasvitsa papi kuboka rimwe nerimwe revanhu. Vanobva vatarisa maindigenous Australians vobva vati ndo vari pazasi muchain iyi nekuti havana language yakanyorwa pasi. Saka unoona kuti pane reasonableness nerationality, kwete kune zvakapindwa naDarwin necousin yake. Scientific community yekuGermany isina kupera zvakanaka. Pane rationality pazviri, asi tichiverenga bhuku rakataurwa muna 1994 uye Sam Harris zvaakazoendera mberi achitaura kune zvakadevelopa muma1800s naDarwin, haizi concept itsva. Zvaakuramba zvichiwedzera kusagamuchirwa kuzviita nerace, asi kana uchizviita negender hazvinhu zvinogamuchirika chaizvo. Maarticles kwete chete yekuscientific American asi yeVoxham yandakasheya zvinotaura mapoints aya zvakanaka. Pavanotaura vachiti ivo havasi kuedza kuve racist, vanoda kungoita logical nekuve nescientific debate. Kana iriyo basis yemodern science yenyu, then ndinobvumirana kuti ndizvozvo zviri rational, asi handitenderani nemaconclusion avo ekuti takaevolva kune maanimal species. Separate evolutionary chain for the races. Evolutionary chain yakasiyana kumarace, evolutionary chain yakasiyana kuvarume nevakadzi. Kuti varume vanoita zvekuvhima nezvepolitics nezvekakanaro. Darwin akazvitaura zvakanaka kuti varume ndo vakazova pamusoro pevakadzi. Vaifanira kudaro nekuti vaievolva mumaenvironment akasiyana. Tinoenda kuarticle Scientific American, ndichangoerenga zvidimbu kwariri tobva taencourage kuti vanhu vakomente. Article iyoyo inopinda mune zvekuti Charles Darwin nemascientists vakamutenderedza vakambundikira sei psychological evolution nesocial Darwinism. Vakazvivaka mumodel yesexism yakabva yasimbisa sexism kune chinhu chaisakwanisa kuchallenjwa nekuti vakachiita kuti chive chinhu chekuti unozvarwa nacho. Psychology iri evolutionary vanoprovide justification widely today, popularly today. A 2000 book, The Mating Mind, How Sexual Choice Shaped the Evolution of Human Nature. Evolutionary psychologist Jeffrey Miller writes, men write more books. Men give more lectures. Men ask more questions after lectures. Men dominate mixed sex committee discussions. Vanodominata madiscussion, varume vanonyora mabhuku akawanda nezvimwe zvakadaro. Ndinorangarira Elder Paminda pavakauya kuAustralia 2017. Ndorangarira zvakare pavaipedza kudzidzisa vanhu vobva vavatenderedza. Varume vemovement vaibva vavatenderedza vakaita denderedzwa kuti vanzozve vachataura kuti kudi. Ndorangarira zvakajeka. Hondo yaiva mupfungwa mangu, paisava nevakadzi vainoenda kunotenderedza Elder Paminda. Vakadzi vaifamba pamwe chete, kana kuti vaenda kukicheni, kana kuti vainge vachisuka-suka, kana kuti vachitarisa vana. Madzimai vaisaenda kuna Elder. Hondo yaiva mupfungwa mangu yaisava yekuti handikwanisi, asi hondo yaiva yekuti pressure yesociety yekunge uri wewega mudzimai mugurupu imomo uchiswedera padhuze kunzwa kuti vachati chii kana vasiri mupresentation maprivate discussions. Madzimai akawanda vakarasikirwa, kwete nekuti vaisada kufunza mibvunzo Elder Paminda vadzidzisa, asi nenyaya yesocial pressure, nenyaya yefeeling yawaizonzwa kuti ukaenda ipapo waizotariswa neimwe nzira. Ini ndakatotariswa neimwe nzira. Paiva nekutariswa kuya kwokuti uri kutsvakei pano, uri kuzama kutsvaga mukomana here.
you're out of place. kana kuti hausi That was panzvimbo. palpable in the room. Izvi ndo zvazvakatekeshera I did muroom go up, iyoyo. but it was an Ndo internal mhaka intellectual ndakaenda, fight asi kwaiva against the kurwisanisa way that mupfungwa going up made me against feel zvazvaita kuti vulnerable, ndinzwe, afraid, kuti ndive ndiri alone. vulnerable, ndichitya, Men write more ndiri books, ndega. men give more Varume lectures. vanonyora Yes, mabhuku they do. akawanda, varume vanotaura malecture But akawanda, I can't hongu. prove it Asi handigoni through a kuzviprova scientific formula nefomula for these yesainzi evolutionary psychologists. kuma-evolutional It's psychologists experiential. aya. Zvine experience These mukati. behavioral differences reflect Ma-differences aya biological differences, mubehavior Miller argues. So they're saying ari this biological ndo maarguments reason avo. that Vari kuti mhaka iyi primarily the men of the movement gathered varume around Elder vemumovement Paminduk, whereas the women vaizotenderera would find pana themselves elder useful in pamindi other apo ways. vakadzi vachiwana mamwe They're mabasa. arguing evolutionary psychologists Vaiti argue that is biological. izvi zviri biological. Experience tells you it's not. Experience Natural inokutaurira selection kuti made hazvisiri izvi. males more aggressive Vaiti in natural their selection pursuit of yakaita status kuti than varume females. vave vari aggressive. Hunter-gatherer societies, mahunter-gatherer though, they society say were remarkably egalitarian. vaiti aiva egalitarian. Then they go into the Google memo that Obva James waenda Damore kuGoogle released, and memo that's what I wanted to bring yakaririswa up with the naJames Vox Damore. article. Ndoyanda ndichida To make kuunza some very specific neVox article points. kuti titaure mapoints ari specific. Does anyone have anything Pane they want here ane to say chekutaura on chaari the kuda Scientific American article? paScientific American Anything they article. learnt from that, Pane or that stood out chamakadzidza more here clearly? kana kuti chakabuda chakaita stand out. I'll continue then and just make a couple of points Ndichaendera from what I mberi shared ndongotaura mapoints pane zvandakashare this afternoon. masikati ano. In this article for Google, James Muarticle Damore iyi makes yeGoogle, the James claim Damore that the anotaura reason claim that women yekuti are mhaka underrepresented at madzimai Google and other vachiitwa tech firms underrepresent is muGoogle because of nemamatech their firms biological inyaya differences, yemabiological and differences therefore avainayo. Naizvozvo efforts to bring more maefforts women ekuunza vamwe into tech vakadzi mune are zvetechnology misguided. ari misguided. Uye What I wanted to do, chandaida kuita and something that I think pane I chimwe want chinhu to discuss in chandofunga more kuti ndoda kuti detail, titaure zvine detail, is how we view arguments like that. kuti tinoona sei kumaarguments What I did akaita saiwayo. was when I read in that Zvandakaita article pandakaverenga muarticle iyi that he said an paaitaura kuti evolutionary evolutionary psychologist, in psychologist, fact quite a number of evolutionary ma-evolutionary psychologists came psychologists out in vakabuda defense of Damore. I went to see vachidefenda. what the evolutionary Ndaida psychologists kuona had to kuti say. vaitaura kuti chii ma-evolutionary psychologist One aya. of those evolutionary Umwe psychologists wrote wavo an article for the New York akanyora Times. His article name is David Brooks. ainzi David Brooks, akanyora article And what muNew York David Times. Brooks says in David Brooks defense of anotaura achidefenda Damore's Damore, memo memo yake, is that Damore, achiti Damore, the Google employee who wrote the uyu memo, Google employee akanyora Damore was memo iyi. tapping into the long and contentious debate about genes and behavior. Damore aipinda On one side, mudebate so he's going to yemagenes nebehavior. He's going to make two sides. Saka achaisa mativi maviri. He's going to say over here is Damore Anoti apa pana Damore and evolutionary psychologists. nema-evolutionary psychologists. On one side are those who believe that Pane humans rimwe came divi out as pane blank vanhu slates and are formed by social structures. vanotenda On the other kuti side are vanhu the vakauya vari evolutionary blank psychologists vakaumbwa who argue nesociety. that genes interact Then with environment ma-evolutionary and genes psychologists play a vanoti large magenes role in shaping anointeracta who we are. He neenvironment says in ovaka general kuti the tiri evolutionary vanani. psychologists have been winning this debate. So he Anotaura kuti thinks they're winning. ma-evolutionary psychologists ndo And vanga over vari this kuwina side debate you iyi. have, Then kudivi iri unozowana kuine, I don't want to just put feminists. handiri I'm going to kungotaura put general mafeminist but ndoda kuisa jina ripon, because it's not just nekuti hazvisingori feminists. It mafeminists. is perhaps a minority within science, but a Maminority group within musainzi, science. igroup diki musainzi. He quotes Anokota other scientists. mamwe scientists. Deborah So wrote in the Globe and Mail in Toronto, despite how it's been portrayed, the memo was fair and factually accurate. Jeffrey Miller, another evolutionary psychologist, wrote Mazita in the ataurwa Quillette, aya. for what it's worth, I think that almost all of the Google memo's empirical claims are scientifically accurate.
what we have is a legitimate tension. Daymore is describing truth on one level. Daymore ane legitimate tension. Ari kutaura chokwadi pane imwe level. His sensible critics are describing a different Macritics truth. ake ari sensible vari kutaura chimwe chokwadi chakasiyana. One that exists on another level. Chinoexista pane imwe Daymore level. is championing scientific Daymore ari research kuchampiona scientific research. They are championing gender equality. Ava vari kuchampiona gender equality. It takes a little subtlety to harmonize these strands. Zvinhu zviri sato zvishoma kuti tibatanidze harmonize gender zvinhu equality with izvi. the scientific Kubatanidza research. gender But it equality is doable. nescientific research. He says Zvinokwanisa it's hard. kuitika hazvo, asi It's hard, anoti you have to be subtle zvakagozha, about it. asi unofanira But kunge you uri can sato harmonize nezvazviri. gender equality Asi with the unogona research. kubatanidza zviviri izvi. Gender equality But he nescientific says that research. Google's Asi diversity anoti officer, Daniela Brown, when she said that these are incorrect assumptions about gender, Daniela she Brown says paanoti he ma-assumptions says aya haasi this is ezvokwadi. ideology. Anoti kudivi iri i-ideology Obliterating ino-obliterata reason kana kufunga. So I shared the Vox article to give a little bit more of a rounded perspective of what was in that memo. Ndakapa and the Vox problems with article that kuti memo. tione But what I wanted to take us zvakazara to take zvaiva out of mumemo it iyi. Asi chandaida kuti titore mairi is that article iyi this fight ndeyekuti kurwisana uku over the gendered pamusoro brain pefungwa dziri is gendered not one that the scientific haisi community iyo has consensus on. ine kuwirirana It's pane an community ongoing yevesainzi. war. Ihondo iri On kuramba one ichienderera side, mberi. Kune you rimwe divi have kune Gendered Brain by Gina Rippon. On one The side, Gendered you Brain have yakanyorwa naGina those Rippon. who are Kune rimwe divi arguing une avo for gender equality vari and kuita trying to nharo call science vachiti out for how their bias has science misused research yakashandisa and data. bias And on the other kuresearcha side, you nedata. have Kune rimwe the diviwo descendants of Darwin, une vamwe the vakabvawo descendants kuna of Darwin, social Darwinism vavo and vanotenda psychological mune social evolution. The Darwinism same arguments that were used for neevolution. race but are still Ma-arguments have anoshandiswawo not lost their kurace popularity when it comes to gender. achizoshandiswawo zvakare kugender. But I wanted us to Asi see ndaida kuti how tione these arguments get kuti ma-arguments packaged. aya anoputirwa sei. Many defenders seem genuinely baffled that a document that works so hard to appear dispassionate, reasonable, Vanhu vakawanda vanoti kune article rakabuda richiita kunge riri could dispassionate, provoke such riri an reasonable, emotional rinoburitsa zvinhu zviri emotional, response. iri response. Note that these are just average differences the Vachiti manifesto angori reiterates. ma-differences ari Defense. average. Gender differences are just Ma-gender differences average. angori average. Doesn't apply to every woman. You might be one of the Hazvibati special ones that mudzimai are more umwe rational neumwe. than all the Unogona others. kunge uri mumwewo ari Soothingly, rational kupfuura there's vamwe. some overlap between men and women. Here again, this Kunewo studiously overlap kune varume dispassionate and nevakadzi. showy air of reasonableness create cover for the memo's defenders. Reasonable again. Anotaura It zvakare kuti keeps zviri coming up reasonable. because those who are Zvinoramba making this zvichiuya argument nekuti and vari those who are kutaura fighting this argument iyi argument vari kuirwisa know vanoziva what the defenses of it are. kuti Reason, kudhifenda kwavo reasonable, ndekwereason, dispassionate. reasonable, Scientific dispassionate, research, scientific truth research, on a rational level. truth iri palevel iri rational. The author of that Vox article, Munyori weVox article iyi, a man on Twitter, responded to what she had to murume say wepaTwitter by saying akarespondera it kune was irrational zvaaitaura for any one woman achiti to take zvaiva offense at a irrational discussion of women's kuti characteristics on average. mudzimai atore Because offense pane you take this discussion side iyi. and you know Ukatora what you're divi going iri to be accused unonzi of. uri Many irrational. defenders of the manifesto have eagerly and, as far as I can tell, earnestly pointed me to the manifesto writer's frequent claims to support diversity in the abstract
as if these are supposed to be reassuring. I value diversity and inclusion and am not denying that sexism exists. So this side will say we don't deny sexism. Tinotenda kuti sexism iriko, hatiirambi. We are feminist. Vanozviti mafeminist. But that doesn't make their arguments Asi hazvizoiti kuti ma-arguments avo kana kuti mushandisirwo unoita ma-arguments avo any less dangerous. hazviiti kuti zvisave dangerous kunyaya dzegender. Ndichiasvima kuti vanhu vese vakaverenga article reScientific America. Handisi kuti munhu wese akaverenga Vox article here. Asi Marie, kubva kuScientific American unoona here mativi maviri aya kuti pane kurwisana muscientific community? Yes. Yes, I do. Hongu tinozviona. Do you want to describe any of it in your own words? Uda kuti describe rayo here nemazwi ako. I'm sorry. I'm Ndine a bit urombo. blank at the moment. Ndaita blank panguva ino. That's fine. Zvakanaka. It might settle in with time. Zvinogona kuzouya nenguva. Pane mumwe here? Has anyone read the Vox article that was posted this afternoon? Pane akaverenga here Vox article yapostwa masikati ano? Is there time for that? Pane wana nguva yekuverenga here? Some haven't had time yet. Vamwe Graham, havasati vaona nguva yacho. Graham. Sorry, I was just responding that I Right, did read the article that you posted. Ndaichingorespond kuti ndaverenga article yamaposta. Waita basa. I understand. If you have. Pane vashoma vaverenga. I wanted to show how, and this Ndaida is a kuratidza. brilliant book. She makes a Pane scientific bhuku iri argument. rakanaka. Anotaura scientific argument asi Many people, even in haisiriyo the iyi. scientific community, Vanhu believe is vakawanda rational or reasonable. kunyange And I muscientific want us to know community that when we hold to havatendi this kuti iri position, reasonable. that Ndoda kuti tiwo uzive kuti kana we are tikatarisa fighting a large amount of the scientific argument community. iyi tikurwisanisana And this is nescientific where community. where Ndipo that apo argument has developed argument through iyi yakadevelopa burikidza psychological, nepsychological Darwinism. social darwinism. They keep saying themselves, Vanoramba they reference vachitaura themselves kuti as evolutionary vanozvitiwo psychologists. ma-evolutionary They've taken that psychologists. component from Vakatora Darwinism component iyi to kubva argue kudarwinism about these intrinsic kuti vakake differences. nharo pamusoro And that's something pema-differences that ekuzvarwa the nawo. article of the Scientific American, that's something Ndo Gina zvinowanikwawo futi Ripon is very muscientific well aware American of, that they are uye that Gina they are Ripon fighting. vanozviziva uye vari kurwisanisana nazvo. These centuries of damaging stereotypes Masenchuri that emastereotype were so anokanganisa solidified zvikuru by the concept of zvakasimbiswa evolution, that neconcept made sexism yeevolution so much harder to vakabva uphold. vaita kuti sexism iwome zvakadaro So kudzura. that's dealing with this. Zviri kudhila Seeing how neizvi social Darwinism, I'm kuona going kuti to social refer to it as darwinism psychological evolution. ndichainyora nchiti psychological evolution. I don't believe, by the way, Handitendi that people have rid themselves kuti of vanhu this in the context of race. What has happened is vanongos they are less likely to want to talk about it. kuti vanhu Except to vakazvibvisa those who mucontext find yeresi, themselves or vanhu consider havachadi themselves kunyanyotara to be the nezvazvo. most brave. Kusara kweavo vanozviti vakangwara kana But it kuti is still very much there. When it zvichiriko. comes to gender, though, Kana it's zvauya faithful. kunyaya yegender vanhu I wanted vanozvitaura to show pachena. how Ndaida Max kuratidza kuti Max developed his worldview, akadevelopa which worldview comes yake from the people that yaibva he spent the 2000s kune vanhu particularly listening to, vakapambadza nguva naye achivateerera kuma-2000s and where they get uye ivo their, vanhu vavo kuti vanowana not all of kupi their sexism, but a lot of the sexism defenses for their sexism yavo from, and it's nedefense directly yavo connected to their yesexism atheism, zvakabatana coming back zviri down to direct Darwin. neatheism tichizodzoka kuna Darwin. The final piece that was meant to be our Piece review was to take yekupedzisira us yanga over ichifanira kunge here iri review yedu yanga ichitiunza apa to Roy Den Hollander. pana Roy Den Hollander. What you have Zvauinazvo when you have men's rights kana uine ma-men's rights to its
most kana logical aunzwa conclusions. kusvika kuma-logical conclusions He aanosvitsa embodies vanhu all of these arguments. anobva He says apfeka gender ma-arguments equality ese aya for anoti women gender is not an equality issue. kuvanhu There is no haisi gender issue, equality hakuna gender equality lacking for women. ichiri In fact, kuleka kuvanhu. men are now the Varume oppressed ndivo of society. vaoppresswa Feminism musociety. is a religion, which is Feminism why he took chitendero Columbia ndosaka University akatora to Columbia court for violating University the First kuendesa Amendment. kukoti That vachiviolata women have men's intrinsic amendment. strengths and weaknesses. Anotenda kuti Strengths vadzimai being their nevarume ability vanosvarwa to vaine manipulate. mastrengths nemaweaknesses. Men Madzimai vaine mastrengths ekumanipulata vanhurume. and men have an Varume intrinsic strength, vaine mastrengths bodily strength. And pabhodhi yavo vane masimba. we all know how Roy Tese tinoziva kuti Roydon Noleda everything he mugoma wake believed, waiva upi. you find Zvese here, zvaaitenda you find unozviwana here, you apa find here, neapa and you neapa, find here. unozviwana He zvakare just took apa. it to its conclusion, Akangozviendesa even up kuconclusion until his own yazvo death. kusvikira murufu rwake. He was a psychological evolutionist. Akanga ari psychological evolutionist. So why are we doing this? Sei Why kwatiri are we kuita studying izvi? this? Sei tichidzidza izvi? Josephine, Why are we studying sei this? tichidzidza izvi? Josephine? Sorry, you're muted. Sorry, wanga wakamuta. Yeah, we're going towards the Sunday law, and I think Taakunosvika kusunday law, tofana kuziva know more about these people that are promoting pamusoro pevanhu ava vari kupromota psychology. maevolutionary psychology. And Uye we need to tofana understand kunzwisisa there's no gendered brain. kuti hakuna pfungwa There dziri is no, gendered. if your environment in which you're exposed Kana to, environment yauri exposed and what kwairi, you're exposed to, kana zvauri exposed kwazviri. we need to, it's after that we need to find Tinofana out, that we need to kunzwisisa ask the question, which one is nekubvunza more mubvunzo superior. kuti And I don't ndechipi think chiri pamusoro men are more pechimwe. superior than And women, handifungi kuti varume vari because pamusoro pemadzimai nekuti I had an incident this last ndakava week neincidents vhiki that rapfuura reminded me of what you've been teaching. yakandirangaridza zvinhu zvamamuri kudzidzisa. Yeah, but maybe I'm going to talk too much, so I'll stop Pamwe there. ndichataurisa saka ndichamira ipapo. A real live one. Zviri live And it proved that the idea that men yaipruvha are more pfungwa superior yekuti is varume not vari true. superior. It's what you're Pfungwa iyoyo exposed haisi to and yechokwadi. opportunities that you have. Maopportunity awinawo uye zvaunosarudza kuita. You're worried you're going to talk too much, Uri Josephine. kushushikana kuti uchataurisa here, Josephine? My son was telling me about my older That's boy. sexist. Izvi zviri Yes, sexist. sexism. I don't think you're going to talk too much. Handifungi kuti So if you want to uchataurisa. tell your story, we're happy I to will tell. bring that in. Twins. Saka taura nyaya yako Two high toda school kuiteerera. students, twins, they're Pane twins, matwins and they're vekuhigh taking school driving lessons. vari kutora And madriving my son lessons. said, one took Mwana the wangu lesson straight mukomana after akati school, and the other one took the lesson at peak ndoda hours. kutora So malessons. before he Mukomana went into the akati lesson, because I was telling him about there's no gender brain, men aren't any superior than women, and he thought men ndaimuudza are kuti cleverer varume than havana women. kungwara So kupfuura when he varume put the students vakadzi. to test, Patakaisa mastudents aya he kutest, soon found out that the girl akaona was kuti very musikana observant, she mutwin was uyu quick with the akanga ari reactions, she was observant, a ari quick skilled mukureacta driver, kwake as compared to the tichikompare brother, the twin kune brother. twin And brother then yake. he said, yeah, you know what you Akati, told me is quite zvawandiudza right. So what I ndezvechokwadi. did was Saka I swapped zvandakaita the ndezvekuti students ndakachinjanisa and mastudents aya exposed the boy to the ndikaexposa peak mukomana hours kumapeak hours driving, and the kudriving. girl and the boy came out Musikana the par. In other words, he was mukomana wacho inferior akanga because of what akazowana his naye environment was nzana like, what he uye was akanga ari exposed to. pazasi nenyaya And when he changed, yezvaaexposwa. but the girl was superior. Musikana akanga ari the opposite pamusoro can saka work. zviri It's opposite zvinogona what kushanda. the men that exposed to engineering, medical science, Kuti all varume of that, vanoexposwa kune they zvesainzi think they're more neengineering superior. vanofunga But kuti you vari expose women pamusoro, to the asi same thing, ukaexposa madzimai and they'll kune have zvinhu zvakafanana competition. uchaona kuti pachava necompetition. And we're studying that because Tiri kustata of, izvi nenyaya I yekuti think, ndinofunga the Sunday law.
what's Sunday coming in law the Sunday law. We kuti need to chiri be kuuya aware musunday law of tinofanira kunge our tichiziva beliefs and be sure mabeliefs edu about the gender and the tiine zvokwadi sexism, yekuti gender inequality. nesexism inequality I don't know, maybe I'm talking too much, but that's pamwe what ndiri I think. kutaurisa asi Don't say that in ndozvandikufunga my class, usataura Josephine. izvozvo mukilasi No, I yangu won't now. Josephine. I don't think Won't that listen up anymore. the women here speak too much. handifungi kuti I don't madzimai think they speak. vanotaurisa. Happy to hear you. Ndafara That is a good kukunzwa. example. Iexample yakanaka chaizvo. This is what happened with Ndizvo vaccines. zvakaitika People have had an pamavaccines. experience. They have a Vanhu friend. vaiva They neexperience see yekuti vane shamwari a child that vanoona develops mwana autism or anoita seems to suddenly autism develop kana around the kuti age when it usually inotanga manifests, kudevelopa which is kumakore around the age they ainotanga get certain types of vaccines and they kudevelopa put the two inova together ndiyo and makore think they've avanopiwa formed a mavaccines. conclusion. Vanhu This is what vabatanidza happened zviviri with izvi gender voita all the conclusion yavo. time. Ndo You zvinoitika put kugenda men and nguva women in a dzese. certain scenario Unoisa murume and it nemukadzi just pascenario continues to build yakafanana upon and zvoramba validate zvichingovaka what pamusoro was an nepamusoro incorrect premise to zvichivalidata start with. premise yanga The idea isiri that there are correct these intrinsic pakutanga. Maideas differences, ekuti pane madifferences anozvarwa strengths and weaknesses, and it does attack nastrengths this nemaweaknesses message anozvarwa of vanhu the Midnight Cry vainawo. message at its very core. Zvinoataka Because if midnight you're cry going to message talk about Eden pamudzi to wayo Eden, chaiyo, nekuti kana uchizotaura nezveeden kusvika eden and you see that woona sin iwewo kuti chitema created a patriarchal system, chakacreata system iri patriarchal, and we see the patriarchal toona system needs to be patriarchal system kuti dismantled, inofana then Daniel Dennett is kudismantwa. going to say this Daniel wasn't sin, Dennett this anobva is ati chaisava biology. chitema yaiva biology. Dennett says it's not sin, Dennett anoti hachisi it's chitema biology. ibiology. It's incompatible with the message of gender equality. Hazviwirirani nemeseji yegender equality kana Men have varume a vaine biological, an intrinsic vaine strength masimba for avanozvarwa rational navo argument, for leadership. ekuti vane rational Then argument uye vane leadership. There's nothing wrong, Panobva pashaya chakashata and again they will say that this is general, vanobva vati this is izvi zviri average, general it's zviri just average. most women Kungoti madzimai can't be good leaders, akawanda not havakwanisi kuve all, so vatungamiriri don't be offended. vakanaka. Hatisi kuti vese, It's saka musave offended. it does make you look Zvinokuita at kuti society utarise and see that society there's nothing woona wrong kuti hapana with the lack of chakashata women nekushaikwa kwerepresentation yemadzimai muparliament kana mucongress. Zvinokuita kuti utase Hillary Clinton worega kuona sexism yaakararama. Inoita kuti usaona sexism mukukurirwa kwake, sexism mumatax aaiwanikwa ari. Zvinokuita kuti ubvunze simba raakakwanisa kutaridza pachena. Argument iyi, psychological evolutionist argument iyi, haiwirirani nemeseji inovakwa paequality, inova ndiyo original equality iri zvainofanira kunge iri. Ndoda kudzoka ndibvunze vamwe vanhu vakawanda kuti sei tiri kustadha izvi, nekuti sei tiine basa nezvinofungwa naDaniel Dennett. Vamwe vedu havatombozivi kuti Daniel Dennett aibva kutsatanga kustadha izvi. Tine nguva shoma shoma, saka seiko tiri kustadha izvi, Molly? The way I look at and understand the article is that muono wandinozviita as izvi we're heading nekunzwisisa towards, article iyi ndeyekuti Sunday apo tiri law, kutarisana we can see nesunday law, the sexism paunoona sexism against women's in iyo yakanangana workforce nemadzimai is mumabasa being suppressed, and men always try to suppress vachitsikirirwa, varume vachiramba vachida women in kutsikirira all madzimai. parts, even though they know that that Kwese kwese kunyange the vachiziva study and the kuti facts doesn't approve what mastudies they're saying. nemafacts haapuruvi They're zvavari doing kutaura. it in a scientific way, Vanozvitaura but munzira iri scientific but the women are compatible in everything that we do. madzimai And we are vanogona equal, zvese zvinhu they are equal to zvatinoita, us in a lot of things that they vakaenzana are doing, nesu even in muzvinhu zvakawanda, scientific area, kunyange in tech, kumaareas universities and escience, that. There are higher percentage kumayunivhesiti, of women kuteknology, kune that are vadzimai vakatowanda qualified.
vari qualified. but the men are still trying Asi to varume suppress them. vanoramba vachizama kuvatsikirira As pasi we're heading towards Sunday law apo taakunanga because Sunday law, sexism is nekuti developing, sexism which inodevelopa, lead to a hatred of women inotisvitsa pakuvenga madzimai as we get closer to Sunday law. apo taakuswedera kuSunday law. So you said a lot of good things. Saka wataura If I zvinhu was to zvakanaka summarize it, zvakawanda. that Kana it's here to ndichizozvisamaraiza teach us about kuti sexism zvinotidzidzisa in panyaya society, and you yesexism said even in, musociety. Wakati kunyangwe maybe if I wrote STEM instead of science, does ndikanyora that kuti embody STEM what you were saying, Molly? pachinhambo chesainzi zvinosanganisa zvinhu zvese zvanga uri kutaura here Molly? Yeah. Hongu, That's okay? zvakanaka. Thank you. Greg, Greg, I've got my earpods in, so let me know if it's a problem. First of all, I see the article, you kind of had it written on the board. ndinoona article yamanyora paboard asi maidzima Cynthia was saying apo one Cynthia thing, aitaura Delmore was chimwe saying chinhu, something else. Delmore And achitaura chimwe it chinhu. stood out that Zvabuda there was two pachena streams of kuti information. pane nzizi mbiri Quite clearly, dzeinformation obviously, Delmore zviri was pachena. Delmore using, in my aishandisa opinion, a mukuona pseudoscience. kwangu pseudoscience. And Cynthia, I can't remember Cynthia, Lee, I think her name was, she was handicharangariri zita rake, actually discussing aitaurawo how his stream of information was actually kuti not stream correct. yeinformation yake yanga And I think isindiri and she pointed yezvokwadi. out that his, and Akabva he wrote on ataura the board kuti that they use reason and sezvamanyora science. paboard kuti To kune me, it reason stood out musainzi. like Kwandiri if I zvakabuda want to write an sekunge article, kana I nchida can kunyora pull article information together ndinogona to make it kuunza seem like information that I pamwe am chete reasonable and logical kuzviita and sekunge using ndiri science. reasonable kana kuti ndiri But then logical, someone kuti else, ndichishandisa and I can science. prove my point, Asi that umwe you should munhu use this product A because product A is the best product. kana And ndichiprova here's point the yangu kuti science to prove it. shandisa And I product just A, happen to ndoshandisa make science product A. kuzviprova ndoti product A But then yakanaka. someone can come along Kwouya and mumwe say, munhu well, anobva ati even though you say nyangwe product iwe A uchiti is product this, A you are yakanaka, biased une to product bias A. And in kuproduct actual A. fact, if you look Muzvokwadi kana at ukatarisa the science behind it, science iri therefore, pamashure pazvo, product A is not product A logical and the best way haizovi to go iri and makes the logical best sense. uye nzira You have yakanaka. written it with a bias, and Unenge you, wazvinyora uine bias Josephine mentioned about sezvataurwa naJosephine the way we're brought up, the way we see things. Obviously, it's our kuti bias. tinoona So zvinhu Delmore nemukukudzwa obviously has a very kwatakaitwa strong nebias. bias, and it's Saka come Delmore ane from bias Darwinism, yakasimba. from science, Tinozviona and I think zvichibva the kudarwinism patriarchal nekuscience system, as you said, in uye science isystem yepatriarchal has made kuscience us yakatiita kuti believe that the titende patriarchal kuti system of patriarchal sin system is science and is ndiyo psychological and science uye iri biological, when in actual psychological fact it's nebiological. not. And the only Asi way you can prove it's not muchokwadi is by listening to unogona another stream kuzviprova of science. But of nekuteerera course, imwe because of stream bias, yescience. Asi you nenyaya negate yebias and reject the unozorejecta correct stream of information. information stream yechokwadi. So we've looked at two streams of information Saka tatarisa nzizi mbiri within dzeinformation Adventism, within muadventism, Protestantism, muprotestantism, going back to 1798, tichidzokera we've done that for ku1798 Catholicism, takazviita and now we've gone to kucatholicism, science ezvino taenda and kuscience seen the two streams of information tikaona within science. nzizi mbiri Whenever you kuscience. go to Pese paunoenda a different group, kune boka those rakasiyana, who avo support vaisapota the position of kana sexism kutsigira are position always yesexism ndivo pretty much vanowanzonge always the leadership. It's always vari the institutional. vatungamiri, zvinowanzonge I would zviri even say that for institutional. Catholicism now, even Nototaurawo though nchiti Francis catholicism izvezvi is in kunyangwe some ways embodied, zvazvo represented both Francis sides. We can make two compare and contrast achirepresenta with mativi Francis and maviri aya, Catholicism. tinogona kukompera So you're nekucontrasta going to say protestantism that it's to show necatholicism. us the two streams Saka of unogona information kutaura in kuti science, zvinotiratidza the two bias streams that yeinformation exists kuscience, that they are not bias immune iriko to, yavasiri immune kwavari. because that Google employee, he used a Uyu lot of employee science, and a weGoogle lot of akashandisa evolutionary science yakawanda, psychologists said uye the science is with him, masaichologists and in this veevolution fight between the two vakati sides, science iri the maari, evolutionary asi kurwisisa psychologists are winning.
That is not kwemativi something that aya Gina Rippon would maviri agree with. maevolutionary And we agree with psychologists her. We agree with her, havawirirani not just naGina because her Rippon. Isusu arguments are tinotenderana fantastic, naGina but Rippon, because kwete that is noti what maarguments prophecy ake teaches us. tinomafarira, asi kuti prophecy Brody. ndozvainotidzidzisa. Brody. Answering the question about Tichipindura why we mubvunzo want to know wekuti or sei tichida understand this kuziva better, kana kunzwisisa izvi zviri I nani. think Ndinofunga we're learning to kuti tiri kudzidza refocus. So kuti tiite in refocus. the early stages of focusing on Kuma-early feminism and stages the patriarchy, we were tikutarisa looking feminism at nepatriarchy, it taitarisa from the perspective of izvi Christianity nemuono and wechikristu, then broadening to religion. tozozvibrodhena kuunza We're learning to kureligion. refocus to Tiri look at kudzidzira kuti tiite where, refocus. where sexism sits globally. Sexism apo inogara zviri global. And that means we have to reevaluate zvoreva the izvozvo kuti cause, tinofana or at least kurievaluata cause kana kuti consider its origin. So kuti you know, zvinobva is the kupi. patriarchy Saka ipatriarchy from our patriarchs, you know, Abraham, inobva kumapatriarchs edu vana Abraham, Moses, or vana Moses, Christianity, or mapatriarchs does it go veChristianity, deeper? kana kuti zvinodzika here kupfuura ipapo. So we're looking outside of Christianity Saka now. tikutarisa kunze We're seeing kwechikristu that it izvino is izvi a global tikuona issue, kuti iyi nhau iri common global, to iri common not kune just in the context of the United States, kwete mucontext the yeUnited evangelical States chete, dominionists and the Mount maevangelical Rushmore of modern dominionists atheism, neMount but it Rushmore exists yemodern in atheism, asi the zvinowanikwa descendants of zvakare Confucianism in China. mune It exists vanhu through veConfucianism Hinduism kuChina, in zviriko India. It kuHinduism, exists zviriko through Islam in kuIndia, Saudi Arabia. zviriko It kuIslam exists kuSaudi Arabia, through the zvinoexistawo Judeo-Christian West within Russia. kumaJudeo-Christian West kuRussia. Where does this come from? So Izvi we're zvinobvepiko? refocusing on global Saka sexism. takuita And when refocus we look kuglobal globally sexism. outside of our Adventist bubbles, Saka globally it forces us to tabuda reevaluate mumabubbles the edu cause of eAdventism, sexism, zvinotifosa kuti cause tiite of reevaluate gender zvinokonzera discrimination and abuse. sexism, gender discrimination neabuse. Brandon, why are we doing this? sei tiri kuita izvi? I think it's now that we're in a. I agree with what everyone's just said. Ndofunga kuti ndinotenderana We're now nezvataurwa living in nemunhu a wese post-Christian kuti taakurarama environment, mu-post-Christian environment. and so I guess Naizvozvo the direct opposition to this movement opposition iri would be what direct we're looking at. kumovement ino ndizvo izvi zvinhu zvatiri kutarisa, ndozvandofunga. And that's the threat. Ndiyo threat. So I guess that's Saka ndofunga kuti I think we're now looking at ndozvataakutarisa izvino izvi, cause of honzero the underlying cause of a lot of the zvikonzero sexism that we find in society. zvinokonzera sexism yatinowana and for me, musociety. Kwandiri I just particularly with that article, takatarisa if nearticle you go iyi back to the tikadzokera original two streams where two streams dziri I original think it was apo Caroline, ndofunga kuti pamwe in the 1880s, zvakataurwa kuma-1880s women's rights activist, her name is maactivist Caroline wema-women Kennedy, rights when she ainzi wrote to Caroline Kennedy apo akanyora Darwin directly, kuna you Darwin could zviri see direct. the Waiona seed right there. What her argument was, well, kuti and ma-arguments it's exactly ake what Josephine said. Let zvinowirirana nezvachitaura the naJosephine environment of women be kuti similar to that environment of men, and yemadzimai with the ukaifananidza same opportunities neyevarume that he has, wovapa maopportunity before you akafanana can judge and make the claims you're making. usati waita And to judgment suggest they're nekuita intellectually maclaims inferior. auri kutaura. So right back then, Zvinobva the arguments were the zvasuggesta same. intellectual On inferiority. one side, you've got Kune rimwe divi une science, kune Darwin rimwe saying divi it's a une natural state Darwin of achiti affairs because this is how zviri it is. This natural is ndo zvinowanikwa the zviri biases natural that nekuti anoshandisa exist in mabias nature. ariko munature. And she's saying it's Iye environmental. Caroline achiti izvi And zviri environmental, it's, the inequality of mainequality aya society making esociety that
And then ndo it becomes a anogadzira self-fulfilling prophecy, zvinhu which izvi. then Inobva yaita people use self-fulfilling as prophecy evidence that, see, inoshandiswa Darwin is nevanhu right se-evidence time and time again. So because of the vachishandisa inequality, Darwinism it gives less kakaunyanya opportunity for women to do nekuti kune certain things, and maopportunity it just mashoma ekuti perpetuates and madzimai vaite zvinhu perpetuates, and people use zvakawanda that as even musociety. evidence Vanhu vanobva for their vachishandisa claims. se-evidence So why are we kumaclaims looking avo. at this? Sei tichitarisa izvi? I think it's the biggest threat. Ndofunga kuti ndiyo threat huru, Particularly in the post-Christian world. nyanye ku-post-Christian world. To see the threat Kuti tione threat to true equality, Feminism. ku-equality To yechokwadi kana kuti to radical feminism, feminism. It's ku-radical like the feminism. underlying threat. Kuti tione underlying And threat yacho. and it seems so. Yes, it keeps saying reasonable if you Zvinoita kunge adhere zviri to all reasonable those that kana I'm going to call ukabatirira Darwinism, that kune ideology. If you adhere ideology to dzana that, Darwin, you can see ukabatirira kune why izvi, you know unoona millions of mhaka people are just going to vanhu vakawanda be stuck there. vachizoramba vakangostika ipapo. I'm not sure how else to say why. Handizivi kuti tinoti ine mhaka yei. so we're seeing where society is stuck. Saka Secular tikuonapo society. society yekunze kuti yakastika papi. Yeah. Hongu. And how that creates an Uye impenetrable kuti impenetrable zvinogadzira blockage to true proper gender kubhuloka equality. kusingakwanisi kupindwa kwapari That's what I panyaya heard dzegender you equality. say Yeah. in Ndo the zvandanzwa last uchitaura portion anyway. mune Well, if it's a zvawapedzisira natural kutaura. state of Hongu. affairs, Kana iri state of affairs iri it's not natural, seen as a threat because that's just haizoonekwi how it seiri is. threat So nekuti ndo everyone zvazvingori. accept their place. Saka vanhu vese vanobvuma munzvimbo dzavo. Remember, there's no God, Rangarirai there's no kuti sin, kwavari there is hakuna Mwari, no hakuna chitema, true moral hakuna compass of right and moral wrong. compass yechokwadi, ye-right ne-wrong. However unpleasant Kunyange zviri differences are unpleasant, the, if I can use a famous phrase, the ma-differences natural aripo, order of things. ma-natural order And ezvinhu. it's irrational to fight that. Zviri irrational kuzvirwisa. Josephine. I find it interesting listening to your Ndazviwana zviri interesting story kuteerera about when nyaya Pamela came to yenyu Australia apo paminda and akauya how you kuaustralia pushed uye kuti among the makapusha men sei to ask pinda questions kune and to vanhurume inquire. kubvunza mibvunzo kana I kuti think that's muinquire. happened to me before Inini with other zvakaitikawo speakers, kwandiri nemamwe and you maspeakers. soon become. This was before Waizoona I got into this message. You sort ndisati of ndapinda got a mumessage bit iyi sensitive because waifanira kunge you're the uri only woman. sensitive Why are nekuti you ndiwe with wega these mukadzi men? aripo vanhu And vofunza kuti that seiko kind uri of pane vanhurume ava. yeah. But I think if you Asi want to be ndofunga up kuti there, you kana want uchida to be kuti unge equal uri with them, kumusoro you've got to be out there, unotofanira kuendako like in your case, asking questions, learning sezvamakaita what you need to uchibvunza learn, mibvunzo finding out uchidzidza what other zvaunofanira people think kudzidza of the topic or uchinzwisisawo what the zviri lecturer has kufindwa to out say nevamwe netopic iyi more. kana kuti And lecturer acho ari kuti chii. I'm glad that you put me up Ndinofara kuti about me not talking too much. mandipesera kuti ndisazviti ndinotaurisa nekuti ndizvo kufunga kwedu semadzimai kuti pamwe ndinotaurisa ndinofanira kunyarara. Apo varume vasingazotauri izvozvo havaiti maexcuse iwayo kunyange vachitotaurisa. Dzimwe nguva vanodaro asi isusu tinowanzokuzviisa pamberi pedu. And ndofunga kuti next time handichaive nemaregrets iwayo. Asi ndaanzwa kunge zvinhu zviri interesting chaizvo nekuti ndakaita maexperience aya nguva iyi inoyi isati yasvika. It's always a fight. Unowanzoona kuri kurwisanisana. Zvinotora mental energy neemotional energy kuti usaramba uri paportion yesphere yako iyo society usina kana kutombotaura nezvazvo inonzi iri appropriate nesociety. Ndichakota kune mumwe munhu
Ndichakotanga make me munhu wildly unpopular with achandiita kuti ndive ndiri unpopular people zvakanyanya and nevamwe vanhu for reasons that I will get into nemareasons a coming andichazopinda maari presentation. kune imwe presentation I won't inotevera. justify yet. Handisani I knew ndakujustify. certain things early on without Ndaiziva ever zvimwe having to be zvinhu told. I ndisati knew that men ndamboudzwa. have the power Ndaiziva kuti varume physically, vane socially simba and zviri financially, and physical, that a zviri lot of social institutions nefinancial, support that arrangement. uye mainstitution akawanda anosapota arrangement iyi. I knew this long before I had the Ndaizviziva words kare to articulate ndisati it, and I ndaane bet you mazwi learnt it young ekuzvitaura. too. So Asi you knew ndoziva kuti unozvidzidza Josephine uri knew mudiki. young Saka iwewo Josephine that waiziva women pawanga talk uri too mudiki much, kuti and therefore madzimai you should talk vanotaurisa. less. And Naizvozvo when vanofanira again the kutaura gendered zvishoma. brain, if you actually want to look at Tikazotarisawo the gendered brain, data, vanoda women kutarisa speak data. less Madzimai than men, vanototaura and I've shared zvishoma that kupfuura on the media broadcast before, var- trying to var- undercut some of those ndakambozvisheya pamedia stereotypes, broadcast but they ndichida are so kutaura ingrained. And for nemastereotypes those iwaya wondering, I just kuti quoted Amber Heard, akakomererwa matiri and we zvakanyanya. will be discussing her more. Tichange tichitaura nezvaAmber Heard munguva inotevera zvakanyanya.